Scapegoats, the managing director of ZESA who has been fired or suspended is not at fault. It's an entire system. I always talk about a holistic approach. The problem that we have, which I must say to the nation, is that we also have the wife of the vice president who is part of the intelligence of the army, which is MID, who is part of the intelligence of the army, which is MID. That being the case, she certainly has interests of her husband. We know the interests, we know how eager he is to be the president of the country. In so doing, he will serve the interest of his husband and not of the country. Ku Zimbabwe kune nzara ende rimwe richafira mahara kufira musadza kufira muhupfu jeko. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare vanhu ava kava zviri kuitika izvisoka. Tichaonerera ende tichanzwirira. Now, Themba Mliswa atanga kublema mukadzi wa VP Chiwenga pane fault yakaitika ku parliament paya itwa Sona na President Emmerson Mnangagwa kudzima kwa magetsi. Now akublema kuti mukadzi wa VP Chiwenga achirimo mu system ari mu intelligence futi dze army. So atora kuti zoni even ma orders akauya ndiani achapuwa order naye akaramba kuterera because hanzi kana watoona iye watoona face yake obvious watoona the vice president saka ndo pari ku request kuna Themba Mliswa kuti hanzi ari kufana kudzinga achifaiwa kana ari kufana kunge achidzingwa basa. Zvinhu zviri kutaurika, zvinhu zviri mumukano wa Themba Mliswa. Inini normally andinyanyisa mashoko mumukano wa vamwe vanhu, but zviri kutondivhundutsa futi at the same time kuti chiri kumbonyazotembwa chiko nevanhu ava kana vakuramba vachiita skiliro riri. Ndo zvinhu zviri kundivhundutsa iko zvinezvi. But muri Zimbabwe tine nyaya dzakawanda dzatiri kuona dziri muma streets. Iko zvinezvi Mudharapo Mwazha atambira gift yake from Say Wikineo Chivayo. This is the situation iripo iko zvinezvi. Vakomana vatozoita wekuendesera mota kumba kwake nemari yacho. Cause normally zvavaisingoita vanhu ava vaingoti vakangoti ningi go and see Victor, go and see Mazibaba Chipanga, go and see ningi enda kwakadai obva upuwa ne cash yako ikokoko. Saka iko zvinezvi njuga dziri kunzidza zongorema vakomana vaita zvekunzi mari nemota yacho vaita zvekuendesa. But inini pakunzwa kwandakazviita information yenda receiver yanga iri kuti zvoni vanhu vari kunetsana, vanhu havasi kuwirirana kuside ikoko kuvana vacho kuti vanhu vacho vari kunzi vamwe vari kuendawo vakadai vari kuitawo zvinhu zvavo vari kutoranawo chechi vari kutungamirawo mamwe branches vakadai. So koitawo vamwe vekuti vari kuramba vakamira nababa but vari kurwira baba vese. That is the situation iri ipapapa. Saka muri yeZimbabwe ndangoti regedzai ndingopfura nepo ndikuonesei nyaya idzidzi because ina handidi zvekuti nyaya idzi dzinonoke kunge dzichizotaurwa, handidi kuti nyaya idzi dzinonoke kunge dzichizobuditswa. Zvakakosha kuti munge muchiziva zvinhu zviripo paground. But before I disappear, before I give you something to listen, because a lot is going on as usual, ndabva ndangozivisa vanhu ndaumboshandisa mukana uno kuti kana uchingori muSouth Africa iwo uchida kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research ndo yega iri kupedza ma sports in terms of kuvhurirana makampani, in terms of kuregistrana ma FNB business account kunoona usina ma work permit. Passport yako iyo inoita ende zvakachipa, usaite zvekuzoudzwa, zviri affordable. Let me say zviri affordable and ivo vacho vari reliable. Tora namba utaure navo, usazoite zvekuzochema chibva emasara makateerera zvekutaura panapa. I think is the right time yekuti ndimbokunzwisai zviri kubva kuna Mr D. Vanhu muZimbabwe vakadzidza too much, asi mukudzidza kwavo kune umbavha mukati. Ndevaya vanonzi hanzi anopfeka chichi iye ari mbada cover up here. Ndo chirwere chatinacho muZimbabwe. Anditi inini nyaya ndikuti handeyekuti ndambonzwa mashoko ataurwa inonzi platform yacho yamene 7 what amene state of Africa. Munhu ataura ndi Douglas Monzora. Yese angachitaura chi mapoints, but mapoints acho ndei ini vana veZimbabwe. Ini munhu anongondibuditsira nyaya yekuti ngakuitwe ma-election 2028 mune ari kutsvaga mari.
yokuponesa iye nemhuri yake, kwete kuponesa vazukuru vambuya nehanda. Ndiri kukuudzai ini Dr. D. Zvazoswera zvokumbounganidzana ungana zviya zvikazvi, ini ndokuudzai Dr. D, zvakapera zviya. Ndiani asingazivi Darrell Bob Marley nangako? Motamba imi. Ngatiite sevanhu vakafemerwa, vanhu vari kufemerwa. Ngatitomboise isusu tikangopindwa nepfungwa yekungoti 2028 no elections, toona kuti inotambika yacho ndeipi. Ine muromo wangu iwani apa handifi ndakabva. Fanga Jeff Judah anomira nezvake. Tomuti anorasika mepo. Inovacha handiti Dr. D anorasika mepo. Toda runyararo. Runyararo, nyika takatora nerunyararo iri. Please, tisakanganwa chinhu one. Ndo big one thing yatiri kukanganwa. Tiri kuda kurakidza namabhuku nenjere neumbavha mukati imomo. Zvaunoda iwewe kumaelection kwaunoziva kuti iye ndiye anongohwina. Ndoshama mwana kuti kwanzi anzi andomirira uku kubulawayo kulumane. Sio ndikaona 1p azina 1 MP azina. Ndo zvandiri kuita zvezvi kutsvaga mari. Vanhu vakadaro havasi kuchema, havasi kuburisa misodzi yenyika. Varuridza mhere yemumba mavo fanika ndo vafirwa. Vamwe kwakuperekedza kunoviga munhu chete. Ndini Dr. D ndiri kutaura. Izvi andoda ndikuda kune imi vana veZimbabwe. Mungandi ndiri benzi asi handisi benzi. Kana mukangoziva kuti nyika iyi ine ropa rakadeuka, kune maskeleton kuMozambique kwese nekune Zambia nekune Tanzania please, nekuti hacha variko vaifira ikoko, nekuti hacha variko vaifira ikoko kumatraining ikoko. Vasina boxi rakanzi izvo ridzokere kuZimbabwe kuAfrica, no, zvakaperera ikoko. Asi unzwa munhu chemera election yei. Varume, ngatina matei vakomana vedu vari mumabharaki. Ina handivanzi kondatuka munhu here? Ndamutsa hondo here? Ndingamutsa hondo ini nhasi hondo yagara iripo. Ndini Dr. D. Varume, ngatingwarei. Ndakambotaura rimwe one word. You cannot organize to overthrow Mnangagwa while you are staying in there in his own kraal. Zvivindise kuzvivharira mudanga shumba. Ndosanga mari kwandiri kutaura ikoko. Kwavari kuita vanhu ivava. Ngatimboisanai nazvo izvi. Mupanzisa. Ndakati ngatiregei kubatana naGeza. Ngatirege ndikati kubatana ndiri kukanganisa Chishona. Ngatirege kubata Geza, ngatirege kubata Chiwenga, ngatirege kubata Chamisa. Isu ngati bata vakomana vedu ivava varimo mukati vava. Ndo vanosunungura nyika. Nyika yakasunungurwa grade 4. Maform 1, maform 2. Neve kungombe. Nazo mauda kusungira na matai kugara pa table. Table rekugara kupi? Kugara nani? Na Mnangagwa. Muri mudanga rake futi. Ngatingware mani papo ino. Ina ndikwanzo kuramba chingotaura chinhu chakawanda. Asi wandeye mashoko andiri kutaura iwaka. Muchazoafunga kuti zvechokwadi. Vakomana vaiwo makembe vainzi izvi kwanzi naDr. D. Itai semunosvikirwa. Itai semunopenga, asi vanenge vasingapengi.
munhu wese akaenda kuhondo, takaenda kuhondo idzi kadzi waipepuka wako mweya intoto ndo mweya wandochemera kuti uzoke muZimbabwe, kwete zvekuti kwanzi apa tiri kuwesta time. Ngatinamate vakomana vedu vari makombi. Ndakada kuti komanda vana yekudhara nzara ndiye komanda vavakomana, ndiye komanda futi wedu tisi nzara please, ndiye komanda wedu. Zvimwe zvese tozogadzirisa izvi tapedza ndo inonzi stage 1 not resolution 1. Iyi ndo inonzi stage 1 yekutora Zimbabwe. Zvimwe tozogadzirisa apa pavakomana ndio stage 1 kwete resolution 1. Tikada kuisa kumaruzo inonzi super extra super sub kundomanzirei ende utotara chokwadi mungangoniseka kwa ye Dr. Drunope ina simbopenge asimbopenge bo indi uta ziri slate ina enough na Jeff Judaka woti totukana tega yechi tiri vana vemuZimbabwe simple japeresh ndiana ane flag yekuti kwanzi ndiri mwana wemuZimbabwe, ndiana anoziva kuti ndakabva nekupi nekupi, ndiana aitaura sori yambuya nehandaba yakazobuda nana Robbe Ng'ura vanga vamo futi mumo. Atidi kudaro, ngatiite chinhu chimwe chete, asi ngatinamatire vakomana vedu vari mumabharaki, ndo vakabata nyika ivava. Nyika yakatorwa navakomana vamwe vakumwombe masana 2, 3, 4 vachisiya chikoro. Iyo vakazotonga nditi vakazopedzisira chikoro chacho vava majeri futi. Saka nyaya haidi chikoro, inoda kusimba first. Zvechikoro tozozviona kumberi uko. Vaya vanoti tori zina kachiri zina ikatone muchigadzirisa nyika yonyasa kudzoka payanga iri. Ndo pakudiwa chi mabhuku not now. Pana zvina apadi mabhuku apa. Mabhuku ekuronga 28 election yei yamuchizoziva kuti mokwaturwa mukapera futi. Ngatikwanei man. Ndizvokugara ndakati sosoba ndondondini. Andidi ipapo ndio mashoko angu, handina mashoko akawanda. Ene mangwana ndiwa muchazototi Jeff Jude ari beti na Dr. D. Handibvi panya iyo vakomana vemumakembi ava makomanda aripo kudhara, makomanda inzara